Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa. Munoyeuchidzwa Tichkat MTV, tinodzifambira. Pamusoro changamiro ndinoitwa Shepherd Mutanga kana Dzimwe. Muna 2004 takasunga mombe pachikochika tiri 4. Tatenda na pachikochikari takaofrodha magwere ndobva ndatungamira mombe. Ndatungamira mombe takuda kusvika pagate about 10 meters ndopakabva padi pangomhanya mombe kumberi kwangu kudai kasasvika chikochikari vachapidiruka ndoke chakabva chakupidza tatenda na trimore tawanda wakadonhera kumberi saka pa2 wakakududisa 1 ndiye wakabva ashaika tatenda. Saka tadaro ndo pakazoti mai wakazoshaika baba wakazobva kumba kwetiri 2015 mai bvaashaika 2019 mai abva kushaika ndo pakazoti baba ndaona mubatsiri wedu uruda kudini kutibatsira pane zviri kunetsa. Tikati uyai nemubatsiri uya bva achiita zvaakaita. Wakati isusu motsvaga chikafu changu chevanhu vechechi nechikafu changu vatachimudaidza kuti auye. Saka baba unochida kutsanangura kuti pamunhu wake wechechi uyu chii chakanga chiri kuitika. Panyaya yacho chatinonetsa hapana. Saka baba pakadaidza muprofiti wedu uya wakabva ati ndahaka ngozi daidzai hama dzangu ndopetakadaidzwa kwagombedzai kuti wauya bva ataura kuti inini ndakaurayiwa mumusha muno zvendakaurayiwa mumusha muno ndoda mombe 12 nemukadzi nebhokisi rangu rinofanirwa kubviswa kunoku mutumbi wangu kuendeswa kuMozambique. Maita izvozvizvi mobva mati inini mutumbi wahaka inini ndinoda mombe 5. Mukasatondipa mombe 5 idzodzo ndiri kutouraya vanhu panapa. Saka bva tamupai mombe dziya 5, mombe dziya 3. Tamupa mombe 3 ndopetakazofonerwa ndimai Jasper kuMozambique kuti achitouya mudini mukasike kuripa ngozi yenyu because mukasotokasika zviro zvinodini zvinokushatira. Tabva tadaro tafonerwa ndimai Jasper ndobvunza baba todini. Baba akati chimbobata muprofiti wedu uya tizo. Tobata muprofiti uya akati inini handikwanisi kuti kuuya ikoko, imi michitoendai kuti dare renyu ridini risununguke rireruke. Ndipo takazodaidzawo wabanze vataenda kuMozambique. Taenda kuMozambique vatasvika vakwazi imi michitaurai zvakadini zvakaitika kumba kwedu. Tobva tataura zvakaitika zvemuprofiti wedu kaisaka tikati muprofiti wakati toda mombe 12 tinounza kuno kwanhukarume nemunhu nemunhu unofanirwa kuzobva kuZimbabwe kuenda kuMozambique. Alright, tokazi alright zvapera here. Tikati saka isusu pangozi iyoyi isusu sana baba tinoda kuti timubvise mombe 25 nemunhu nemutumbi unofanirwa kuchewa sekutaurwa kwakaitwa ngemuprofiti achienda kuMozambique. Zvese izvi zvamumaoko enyu ndimi muchadini muchaita. Saka muri kuona tauya pano changamiro tozvi takasangana nazvo. Inini mudoro ndinini manje kuda kutobatsirwa because isa hapana chitinozi because makuda ndikubatsire imba pakati because majomba dai baba ngazimombe 4 makatobhadhara
hakuna munhu anobudirwa mutumbi unobhadhara mombe 5 ndo zvinofana kutaura izvi zvamutai fake mutumbi wemunhu panobuda munhu panobhadhara mombe imwe chete why not 5 kana to 5 ndiye anoziva zvakaimauba kana zvakubhadhara 5 ore saka mwana akazibuda mutumbi wemunhu akazibuda makaendesa hatina because takazoenda kuzinaka tichizoti muprofita wedu tomubvunzisa kuti shamwari zvawakatanga dare iri topedza sei wakati nini dare iri ndakatoshaisha dare saka inini ndatogumira papa saka awana nhukarume wari panapa ndiwavo awana nhukarume maunzirei manje wakazotera october muna october wakati tatera pfuma yadii nhukarume sungaiti inyevo Solomon Bukaru Moza. Solomon Bukaru. Nyaya mwana ashaiga nechikochika kutora kwaita. Takashitambika. Waya kuMozambique wana. Takabvunza kuti zvimwana nazvo ndizvo here zvinoitika. Woti bvunza. Saka muri laudi. Takatoda uri pangosi. Uda uri pangosi, uda uri parini anga ari 2021. Wakauya. Ukatoda kuripa isisi muna October 2021 zvakana. Enda kuba 2021 ate 2024 aona bora kwa sasa saka nini nakazotera ndio kwa sasa ndofunza sasa wana wao makawatungamira panyanja wao wakaenda makadzisi ate saka mva 2021 kusvika 2024 aona kuti wakadzoka futi masa so abvunzeyo kuti wachada kudzoka here kana kuti zvakabva zvatopera zvakanaka sabhuku akadaidza daro odaidza uruma wabvunza nyaya makaendera kuMozambique inoiziva here katinoiziva saka nhasi maapata wakati zvese zvakatoitika izvozvo hapana chetinomboziva titori pasere sabhuku akati saka imi kana mauchiti hamuna chamunoziva inozopera sei nyaya yacho wakati sisi hatina zvokunomboziva zvozvo takataura takamwana akabudewa ngozi chimusha medu tisi takauraya hatitozvizivi sabhuku akati saka imi ndambomongana vanhu vachangamisa ndio nataka kuona sababu yangu ya kusunga nje. Imimi ubaba anamuza mataule ya mambo shida pesa. Ubaba kwa kaita mwana. Anusumona pale munhu ane mosha uzakaura yini. Because he accident guy. He accident guy. Chikoshika chakakumbuka newawo wana wanga wari. So it means hapana munhu akaine intention yekuita sei yekura munhu. Sei yakubuda sengozi. Alright, mutumbi wacho pauri kubuda. Mutumbi wacho pairi kubuda. Uri munhu wacho nemutumbi uri kubuda. Samsung chakati wakangohaka muprofiti ndiye wakati ndahaka. Cheti. Bado enda ndofuka haka 40. Saka muprofita ndiye wakaba mombe 3. Takanga tabomba mombe 3. Bakazotori fund bado ifanda 1 million. Ibe muprofita pekutanga pachimama mukutsvakirei ndo pandiri kurasike muprofita wepekutanga mama mukutsvakirei chaichirunetsa kuti muzotsvage muprofita kuti muzoudzwa nyaya dzese mama mukutsvaga munoda kudii pamusoro panyaya yekutora profiti kwetakazoita uyu mukomana ndiye mwana wamaikuru ndine kumweni kwendiri kugara neumwe mukadzi saka kwakabva kwanera mheni kwanera mheni kudaro izvo yakabva yanera pai munhu saka ndakabva ndaenda kune umwe mbuya ndiyo ndakazoti mbuya pamba pangu pamera mheni zvikazi pamba pakovozve panera mheni pangoda kugadzirisa ndinofunga pasiwa mazai saka ndo kwetakazoonana namuprofiti akati ndinobvisa paakazoya iponapo ndo paakazobudiwa nezviro zvake zvekuti nindabudiwa nditatenda ndikuda ngombe 5 agari munzvimbo ungogara kwahonde asi kakanga kakishitatu kuya pauri zviri zvaizvona izvo wakabva next door yacho pedu padhuze nepadhuze wakabva auya futi kubva atora bhaimana futi kubva aenda nao saka idzika mutata asi muprofita idzika mutata makambobvunzwa kune vamwe makakuenda kune munhu wani pamatoti zvakwana pamatoti iyeye makakuenda kune vamwe here kuti mubvunze imimi kuti ndizvo here
ndope ndakazotuma vana ini wanun'una awa kuti imwi mwakomana ndandaenda kwake kwakabva muprofiti wacho kwainamatira ikona kwaona wakuru wacho ndokwendakaenda ini ndikati one muprofiti wenyu anga ari kunoku wakandiitira zvisina kunaka kumba kwangu saka zvakambofamba sei zvikazi ngemukuru wacho ikonaku zvikazi kunoku wakatobva kupfimba vakadzi vanhu kuita ropikizi kukwira nevanhu vemugomo kutora zviro zvavanhu zvawakaizwa iwe kutore mamombe ndio zvaari kuita kunoku saka iwe wega muprofiti wavo zikunaka bavo raichizwebama nyaya yenyika chamauda kudari chaitondusha nyaya mauda kudari chaichaitumisha nyaya mauda kudari yayekuti awa kuti ndima kayangoti taura kuti ndobhadhira mubetwe chiti paimubeza ndobane nyaya saka nyaya iri pekuti hapana chiri kubhadharwa ngozi chati chabuda chaizvo chaizvo chekutaura kuti pane ngozi hapana plus zvinhu zvese zvamuri kuromisana zvokupana vana vasikana nechii hazvi munyika yezimbabwe hakuna zvakadaro hazvibvumidzwa hakuna mwanasikana achabvumidzwa kupihwa kuripa ngozi ngozi ripanai nemombe nembudzi nemari hakuna munhu acharipa nemunhu saka ukwatomirira mukadzi pane mukomana watomirira kune mukadzi kukeongozi ngona imi chandikona dambudziko nenyamwina renyu ndiri kuti munorasha kuita madecisions musina umbodii musina kumbobvunzawo vamwe handizvo chiri kudiwa pane chekuti mwana uri kupfuga asingopfuga chokwadi ndechoti mwana asingopfuga because imimi chamwinacho chaichokuti mwana ari kupfuga chii chamwinacho imimi chamuri mwana ari kupfuga chii kuwabereki wacho mune here chamuti mwana wenyu ari kuya ari kupfuga saka hakuna izwai bambo imi bambo imi mauda kukohwa pamusina kusima musakohwe pamusina kusima because munozvidaidzira nezvimwe mhepo dzakazvinyararira andizvo kana muda kubata shuwa imi torai nainaona endai musumudze mweya wemwana mwana ukutauriri mweya wemwana kuti pane zviri kudarika zvapana because ndosaka ndabvunza from the word go kuti iyi accident yakaitika ingoro hapana munhu akanga ine intention yekuti ndoda kuraya munhu saka dai anga ari mwana wenyu mumafa mamuda uri pano because wana wenyu ungari mukabvusika andizvo saka dai anga ari mwana wenyu mumakafa mamuda uri pani andibvunza imi mamuda uri pani handizombona saka imi musapinze mweya wakashata pasina chipo imi muchitsvagira mega mweya wakashata kana muda kuti chinhu chibude pachena torai 9 hour handizo torai 9 hour dzemwana moenda kunoona kusumudzirai mweya wemwana mweya wemwana wasumudzwa monzwa kuti mwana pane here chari kuda kana kuti hapana chari kuda muri pamwe chete nototi imi mungavhura kungoenda kuzi ende mobhadhara mombe 25 bhodharai chakati bhodharai chakati imongobhadhara no hamusi kuzobhadhara chinhu bamusati mapuruvha kuti zvinhu mutaura ndisho here kana handizvo endai kuvanhu vanobatsira wairi watatu handizo muri pamwe chete motaurwa chokwadi imi mamwendi kune ava ndiwo vaifananga vakauya kwamuri vachitaura kuti uno mwana ari kunetsa handizvo kana kuti mimi mutaura kuti mwana ari kuuya mumhuri menyu ane zvaakuita but kumuri kwenyu hakuna kumba kwavo kwakazvarwa hakuna saka imimi chamunoswera murutsvaga murutsvagei muda wabhadhira mombe because mombe dzamunobhadhira 25 ngedzake dzekudya dzari kutaura nemuromo wake hadzisi kutaura nengozi ngozi inotaura yega zvairi kuda titese bambo ngozi inotaura yega zvairi kuda haitaurirwi nemunhu ba iyo zvinhu makabva kuhandisi wachita kuda mombe 12 masvikawo kubaba wacho akaendirana 25 saka baba wacho ingozi iri kutaura sei makafunga zvataura nengozi yacho izvo nemuromo wayo hazvina kukosha asi zvataura nababa wacho ndo zvakakosha ende makamboonepi zvinhu zvengozi zvinosungwa
kusunga chikwereti chengozi makambozvione aiwa ndokubvunza makambooneki kunosungwa chikwereti chengozi? There's nothing like that. Ngozi kana zvinhu zvayo zvanonoka inorwa yega, inogadzirisa yega zvinhu zvayo. Munhu wenyama uyu haarwiri ngozi yakanyarara. Handizvo bambo, zvese zvemamaronga zviya zvese chimbomirai, tsvakirai bambo. Handisi ndimwaridze mwana handisi, fambai pamwe chete nawo kana munofunga kuti pane zvinoakadzisa. Moita sei? Zvokadzisa. Imi musatovhunduke vhundukoba imi. Kavhundukire kenyu kakutonga mune zvemunozivawo. Kamhanyire kenyu kakutsvaka nemombe 5 nemombe 6 ne18 ne25. Kakari kei. Mune zvamakaita pachikochikari pacho. Zvino zvirikunetsa ichi. Mende yarova samamoti mwana aende yakurova nemende. Imi mukupusa kwacho. Murudaidza munhu kuti abvise mazai emende. Wakotaura nezvengozi mwana. Saka muri mwana ngozi ndiye akaikotichaya mende. Pamwepochi panoda kufunga bambo. Apamboni kuenda kusikuru kuita abhiya. Kurovhura ngofunga wega wakagara kuti izvo ndakuitwa mahandizvoka. Ndizvo here bambo. Chimbomirai zvese izvo. Endai nevabereki avo. Mofambe motaurirana muwirirana mozwa zveshuwa zviripo here zviri kunetsa. Kana pasina zviri kunetsa hapana zviri kunetsa. Because as far as I am concerned, this was an accident. And the accident yanokonzerwa nemunhu. Because dai kunonzwa umweni intention yekuuraya mwana wavo, wenyu wana wangu vari kuitira muchikochikari. Because mwana wenyu wakavharirwa muchikochikarimo. Handizvo? Unless munotaura kuti yakabata pasipo. Kuzwana unoromba zvo. Munoenda koromba izvo wabata wako wekuzvara. Pamwe mamuda kobata wenyu. Mungoromo. Ngoro vazoita kubata sei? Muneka kuvhunduka kamwina. Kakuvhunduka kamwina kwakubamba. Kakashata. Saka chiita sei imi bambo siyai kusunga zvikwereti zvengozi. Ngozi inozvisungira zvikwereti yega. Kana paine chikunetsa wachaweta. Musawateere bambo kuda chakati. Kufamba nawo sinotofamba nawo. Kana pasina nyaya pandisi. Kana pasina nyaya hapana nyaya. Musakriete musatsvage nyaya pasina nyaya. Because munotanga kuzvikriitira maproblems that are necessary. Because inini ndakazvitarisa, it was not necessary kuti mutombo uye kunokudaro. It was not necessary. Handizvo munoona ndizvo kuzoti wakomana kana mouya nemari dzenyu kuti muzorambe kuti gadzosera mupesa zviiti. Ngozi vanenge vafunga kuti vamwe vakuzoti ndatengwa vanozongotandota uyai ndimune nyaya iyi. But otherwise nyaya yenyu yanga isikamboina nekuya kuno. Because hapana ngozi iri kumuka. Ngozi iri kumuka hapana. Asi mimi chambakukya manje makaenda kuzvipereka kuna bambo kuti tafamba tasitibhadhara nzvimbo 15. Bambo akati 15 bazeri uzaiti 25. Ati 25 zeni zoba kusungwa manje. Imi kouchadziona bambo wangu aya hakuna kuchadziona mubedziya. Ngati gaitopotere kuna mambo. Asi kama makabhadhara 5 hamunobvira mambo ya kuna mambo kuti makutobhadhara rega kutobhadhara. Wakambozwa munhu anozita kuti waini uri wakotoita pamwiri wangu ndoda 5 pombe. Asi ndakazoenda kuti kuzinata naye murume wacho. Aiwa. Maifana kutanga maenda kuzinata. Mochipiwa munhu anokubatsirai. Macertificate mapracticing certificate ekuzi uyu munhu anogona kuita basa akawanda uchafly around. Asi vanhu vacho vasingazivi zvauri kuita. Asi mungaenda kuzinata vanokutaura kuti iyi nyaya iyi inoda nhingi, iyi inoda nhingi, iyi inoda nhingi. Asi chatokutaura ndechekuti maprofita vanokwanisa kuona, asi vaona chavanozokubatsira hapana. Yena wakatobvunzwa futi ikona kuzinata basi. Kuti iwe zvachaja ngombe 5 wausimudzei chinyi chekuti tiende kwanhukarume. Waida kutorana nevanhu vavo, uenda nawo uende kokudisa munhu wadini wataurawo. Wakati zvona handichatokwanisi ba inini ndaitorwadziwa inini. Maifana wanga matoya kudare kuno kuti mombe dzenyu 5 dzodzoka sei. Ndonyaya maifana wanga mboenda nayo kuno. Yekona yekudhimandi wakubai. Chiendai
endai mofamba mugadzisenya iwe asi zvokubhadhara chimbomira right next case. Disgusting.